achaona aranga here uyu mururuko machembere senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Kaswahili muri yeZimbabwe ndaisa zvanza zvangu ndinovimba tikukuwanai muri vatano kumativi mana enyika. Nhasi uno tiri munzvimbo yeMutawa Mashonaland East Province. Tiri pamusha Panzo Samanyanga vachinhanga Chief Chinhanga. Ndofunga vazhinji makaona mavidhio aitenderera mwanakomana achitsika baba vake nekombi. Kune vasina kuaona regai timbokuratidzai mufananidzo wacho. Ndofunga mauona ndozvakaitika izvozvi pamba pachief. Saka naizvozvo toda kuti tikurukure nachief tinzwe kuti chii chakatora nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndinonzi Mambo Chinhanga. Ndichizvarwa pano paMutawa. Umambo hwandagara huno ndohwasekuru wangu wainzi Chinhanga, wakasvikirwa nengozi yainzi Edward Wivi amurehwa kareko. Ndonhaka yandagara iyi. Wakatorwa kuchibara skuru Darwin nomhondoro ikoko wachiya chikwawo Hushemu. Kusvikana nhasi sekuru wangu wakaenda, inini kuti ndizovako nhasi uno ndakasandudzwa nemhondoro dzinokwana 3 kuti ane Mauyu, Hombiro, Gambara ndiwo wakandipa umambo. Kugara dati rasekuru wangu waye. Saka wandigadza kudaro Mhondoro aMugabe ndakasenza nawo makore anokwana 10 nemapfumbamwe nohafu yacho ndina aMugabewo ubva wazenda vandasara naana Munangagwa president. Saka utombo hwangu hwese hwandinoita nguva zhinji, zvizhinjizvo zvatinoita zvokuhurumende nozvotsika dzedu tinongozvisanganisa, asi mhondoro kazhinji dzonyaya panenge paitika zvitsvuku ndowanoita kwatinda kuturira mhondoro idzodzo. Tawaturira kana paitwa makunahuna mutongo ino unenge wakubva nemhondoro. Mombe idzodzo kana dzichiripisiwa kubva kumhondoro dzinongogara pana mambo. Kana pakuitwa maunga kana mafuwe, mhondoro dzinongogara kuti Chinhanga wee, ona mhuri yawanda toda usawi. Saka kubva
wapinda munyika kusvika namunangagwa pakutonga kwangu kwese ndozvatinoita zvese. Dambudziko hapana, because kutonga kunomhondero mukati kunotongwa zvakanaka netsika dzedu dzekare kare, kwete zvikuita vana vamazuva anawa vachungoita zvavanenge vafunga voita izvo. Takasiya kuri redu rokare kare, takasiya vana vakuru vedu nenhaka dzedu idzodzo idzo. Hatifaniri kurisiya, tinofanira kuramba tichiteedza idzo nhaka idzodzo. Novana wedu mangwana vanowana rugare hwakanaka. Tikangosiya nhane idzodzo hakuna kwatira nenyika ba. Saka tinongoita basa rokuti tinofundisa vana nhaka dzedu dzokare kare dzo, kuti apa tisabve bapa, ngatirambe tiri apa neapa. Ini ndiri kutaura kudai musi wa18 mwedzi uno anonzi January, asi tisandataura hangu mashoko yangu yakaitika pano. Tingangoti musi wa1 January vanhu vese vomaramba tinoenda kumhondoro. Vanhu vanoedza vaita pagoredza, mambo anoenda kumhondoro. Pane pachiridziwa mbira, vanhu vachitamba mafuwe kuti tisvike zuva remangwana yacho kuti tapinda mugoredza. Tinoedziwa tiri pamafuwe pari pamhondoro, vanhu vachitamba mafuwe ongwasidza mbira. Ndotsika dzedu dzakatikoshera izvozvo. Ukanga uchidaro uri mambo nomhondoro ungove nechirombo, musi mutodziriwa musana nondowe, ndokuti mhondoro asi nokuti ubate mushonga. Kana ukatohwara unoenda kurapiwa mudano nomhondorodzo. Kana inge akatohwara pane izvozvo enda kurapiwa nemhondoro. Saka musi wa18 January iyo unuyu, mwedzi iyo unuyu, kuswera mari mwedzi uya, mupurisa wangu akaenda kuna Borera. Pana baba anonzi Kasuso akauya pano nenyaya dzematare ekudzidza kwavo dzokunangana uroyi. Wakafamba kwawakaenda kuno special media dzingana kwakare kuHarare. KuHarare kwawakaenda ikoko hanzi wakafamba nyanga dzinokwana 7 pakarepo. Wakazouya pano musi wa18 iyeyoyo, apa wakungova mhangara kuri kumashure kwacho. 18 ndio yake date court. Saka wauya panozvo nganga dzacho wakadzitaura kuti akaenda nganga dzinokwana 5, wakatuma vanhu vawanokwana 3. Saka waiti hawana kupereka ripoti kuno vakuru vacho vana baba vacho vakanga vakwirira vana ivavo kuti vangowananga uroyi. Saka wauya muno mudare 10 zaza chayaba, ndakafonera mapurisa member judge opamutawatawa mukuru wacho. Kumapurisa hatisendeni wadiki wacho, asi kusendeni wakuru wacho. Member judge akadaira foni, ndikati member judge pano mukomana wati kasuka kuna Borera uko nenyaya dzokuti dzokunangana uroyi. Saka iye member judge tumira vanhu vako wauye kuno, yari mapurisa, because kana titonga nyaya dzakadai idzi hamufaniri kushayika pa. Ndikamufonera kuma10, member judge haana kuuya kana kutumira vana vake. Pakadzika zita 10 near half-past 1 dzakangati 2 ndio pakazomuka hondo. Wega wega wana ivavo takaenda kukombera dare, tatopedza zvese. Wakumbira kuti mambo takuda kutsamba kuti patikaenda kuya
hakuna kuchigutsaba. Zvino patakanga takuronga zvokuti tiwape tsamba, wataurirana, tawaonesawo kuti pamunoenda kun'anga uko, handizvo vanangu, nyatsogarai pasi sodzinza. Musatsvage n'anga dzinobhadharisa dzinokutorai upenyu hwenyu. Ungeenda kumaprofiti wowadzidzi wasingatori zvezvowanu, zvinokubatsirai. Ndo pakabva sungwa mwana wakakasuso. Pandakagara ipapo pandanga ndakagara, imba yedu yakanga yakazara yese. Apa bhenji ndibaba rakanga riri pakati kuseri kwako mwanangu. Akangobuda panze apo muhono wacho anga akagara. Aramba kuti handidi bazvota sei zvokufamba. Akabva abudisa futi yake panze. Akati andinga angotera kondikuita sei ndikupfuura. Kusvika umhese wakanga wakazara munhu wakabuda. Baba wake vakatera. Nekudaro zvo baba wacho vakasvika kubata motikari kuti mwanangu usaende, usamubve panapa. Nyaya inga munyaya yapera. Tangomira kuwhatsappa namama. Zvino kusvika nekudaro mukomana uye wakanga wakabata motikari ndibaba wake kumberi naatete wacho. Mukomana haana kuzvitsvaga zvise izvozvo. Ini ndanga ndisiri panze samambo, ndanga ndakagara mumba samagari andanga ndakaita nemakurukota yangu. Wakanga vari panze ndo wakaona kutsikiwa kwaakaitwa panze ikoko. Atsikwa ikoko iye akabva mhanya motikari tasekienda. Asiya watsika kudaro. Anotombokumanira sei? Nhasi uno avatsika kudaro. Akasvika pamberi afamba ndokunga panoshinhabhobishana. Akamisa motikari yake yanga yakavhurika bhutu kumashure. Akangonzwa vanhu vakaungana vanhu vakuchema. Iye haana kumira, asi zvaakazondigovera hangu akabva aenda kutaura kumapurisa kuti mambo wabvira kuseni vachifonera kumateni. Izvozvi pakadzinga panonoka kuenda mapurisa. Hakuna kumira zvakanaka pa. Akanga asara wacho mwana anozviti ndini Giant, mwana wekasusu wacho. Akanga ari mudzudzu wake akabva akamutsa motikari yababa wacho vatsikwa ivavo. Ubva waisa makaremu. Ndobva waenda kuchipatara. Kuchipatara kwachoko ndopavakazita kunzi waende parenyatwa. Saka ndakazitaurira nemangwana yacho namemba chacho kuti mambo mukomana uyo ashaya. Inini samambo ndakahwadziwa namemba chachi upamutavatava. Kusvika ndakazofonera Dispo Murewa. Dispo Murewa ndiye akazondibatsira kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Mapurisa nguva yandakavataurira tisachatanga dare kuti vanhu vatiri kuuya pano vari kuuya pano munyaya dzekunangana horori. Itai musvike pachipfupi. Vakauya nguva igere pasina kupfira baba. Ozi taiona vanhu vanotasivandigaidha. Saka mapurisa vakaita sei? Vakaramba. Vakazotouya. Yani yerufu. Yani yemunorapisa munhu atotsikwa kare. Mapurisa vakazouya. Mukomana akatsika munhu ndiye akaenda kuvataurira akaenda kuzvipereka. Ndopa wakazouya kuno. Pasina kuuya mapurisa kuno. Saka isa hakuna mapurisa anoshinga madzimambo. Wakutotiregerera. Chisikwa chinonzi munhu chakakosha. Pasi pano pese kana muAfrica yese. Asi mapurisa havasi kuzviona zvese izvozvo. Vari kuzviona fanike zvinhu zvemangamanga. Saka mwanangu ndida kutenda muchiuya ndichikupai musoro nhau. Kuno dambudziko regombe ikaka hakasi kokutanga pano zvakabhitika kuti pano kuti zvakana. Ndichivafonera mapurisa pakati vasanga kuya pano. Saka hapana kubatana. Nyangwe nozvura pakazoya vakomana mapurisa 2
wachiti mambo wezvezvita amaoko menyu musazoita kuti mufonere disco asi hazvisina zvichabatsira kozi munhu haafa nechekare. Ndingida kuti isusu kana achinge tavataurira mapurisa wouya nguva yakanaka uwana kubatsira madzimambo. Saka baba vakatsikwa ava ndo vainangwa here? Havasi ndiroba avo vanga vakatika zvavo sei omukomana akatika baba vako iye vanga vakatika zvavo sei mukatini wakanga wainangiwa vacho ndovakanga vagara pabhenji rinapa wari watatu. Ameno mashoko ati makambomanzwawo here ekuti iye mukomana Nyakutsika akavanzi iye nevamwe vakamborwa mwana wechikoro akafa mashuro. Mukomana uyu atsika baba vake uyu nyaya dzake dzega dzega nyaya dzake mukomana iyi haite panyaya ndika ani nyaya dzega dzega hombe dzega dzega ani nyaya chii anovhura hombe iye uyo kunaborera uku pano umwe wakatouraya akanenge wafutani wakakiwa. Saka tingoti zvezva imhondi zvichira kuti zvaitika zvinogona kuva mweya wengozi. Aiwa mweya wengozi uri towaponese kubva kumashure kwana baba uri nateteguru wavo wese. Saka watadza kunyatsokosana zvakanaka kuti wagadzirise waripe zvinhu zvikudikana. Asi ndikuti kana wakadzinga wadzoka pano nozvawakaita handidiba ndakungwati wanangu damombe chenuro zvamukaita zviya tsamba yanga handichanda nayo fambe miite sei nyende nokuti makandishora kubudisa pafuti panzava zvisingatenderwi nemutemo zvakare. Imwe hombe yakavhura futiro akasungwa here ingati akaenda kuzvipereka wani. Ndafunga kuti nokuti shoko rangaisvika kwatiri nderekuti akanozvizisa kumapurisa ndozvaaita ndobva atiza vanhu vanotya kutomuwana nekuda. Aiwa mapurisa akatosungwa izvozvi ariko izvozvi ndisingaziva wani bokuti nyaya chechi pana kutongwa akaenda kuzvipereka akatosungwa nemapurisa. Saka izvozvi atoa kumapurisa ikoko. Wakamuregere because wakamuregera izvozvi ndakachiwerekedza mazuva nokuti kana wamuregedza ko kana iri mari yokuti mapurisa wakutengwa wangaite kutengiwa kungaite kuti munhu afa abudisa futi pamambo. Hakuna mutemo unobva kuti munhu abudise futi pamambo. Hakuna mutemo wakaita sei wakadaro kuti mwana kana kwagumbuka sei kana unofuti yako haufaniri kubudisa pamambo. Zvinorema zvinotyisa kwete pamambo chete futi haimboburiswe chero. Timbotaura zvinhu pamambo panokosha baba. Muchaona hausi kutamba nawo ndizvo wani kutaura wani panapa kuti mambo akabudisa kutamba asi mambo mapurisa futi iyoyo paizvayo sokubata kwakwamitora muchotanga panapa kuti munhu abudisa kutamba chavaitanga kubata kubata chii futi kutanga kubata chii ezvavaibatesiwa mupurisa chichiri pakudaro kuti nyika yedu mawe kudaro isaiziva kare kare kuti mujoni mukanza unzi asvika pavhireji munhu iye haasari kana akati wandagongana baba aiwangaite kusvika aita sechiti. Asi mapurisa emazwana havasi kukoshesa munhu ba havasi kukoshesa kufa kwemunhu. Ndofunga manzwa zvataurwa nachief vari kuchema vari kugunun'una kakuti mubasa ravo vanoda vanhu vemitemo
kuti vange vachishanda vari pamwe chete, nekuti ivo kandi vanogadzirisa nyika pamwe chete nemapurisa. Saka kana yangove jake kuti mambo kwavo vega, mapurisa kwavo vega, nyika yacho ingavakike sei. Ndo chichemo changu achitaura kuti aiwaka ngatishandei pamwe chete, otherwise rufu rwakaitika urwo rungadai rusina kuitika. Muchikamu chinotevera nhasi ndo zuva riri kuvigwa baba vekutsikwa nemotokari nekutsikwa nekombi. Naizvozvo kuti tinosvika zuva ranhasi vanhu vachichema tichida kutora nhau, aiwa tichazokunzirai zvakatora nzvimbo mune ramangwana. Endo neshamba signing off katikadei zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Ndina Nzou Ingrid Shumba, ndopaya patinomboagara tichimbobvunza mibvunzo kuti mukao huru ndeipi. Nzou kana Shumba. Ndisati ndabva pana Nzou, nainzou ndipindure mukao huru ndeipi. Nzou ingombe Atiri wakumutumbi Shumba nyamuziwa. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh